Pamusoroi, nhasi uno toda kukurukura nhaurwa yekuti shavi rehuvhimi rinomboshanda sei, kunyanya mazuva ano. Shavi rehuvhimi rashanduka here zvekuti rave kukwanisa kuvhima pfuma? Vamwe vanotaura vachidero kuti aiwa, iwe une shavi rehuvhimi, asi mazuva ano hatichavhimi mhuka, tava kuvhima pfuma, tava kuvhima mari, kunyanya ndiyo inenge ichitaurwa apa, tichishandisa shavi reuvhimi. Shavi reuvhimi rinokwanisa here kunovhima mari kana kunovhima pfuma? Apa tinoda kuti timbotaura nhaurwa yatakati taurei kare, tiitaure muupfupi. Shavi rinombovapo sei? Shavi kuti rivepo, munhu anenge akafa ane a specific skill. Asi pachivanhu hatidi kuti a certain skill iparare zvachose. Kana munhu akafa achiziva mushonga, hatidi kuti pashaye munhu anoziva mushonga iwoyo. Saka munhu iyeye anozodzoka mumweya seshavi. Kana munhu akafa achigona kuimba, hatidi kuti chipo ichocho chiparare zvachose. Saka munhu iyeye anozodzoka seshavi. Shavi rinouya neparticular skill. Saka kana shavi richikwanisa kuimba, rikagara pamunhu, munhu iyeye anenge achikwanisa kuimba. Hatizooni shavi iroro kana kuti chipo ichocho chakunochinja kana kunoita chipo chokuroya. Chinongoramba chiri chipo chokuimba. Kana chiri chipo chekuridza ngoma, munhu iyeye anongoramba ane chipo ichocho. Hatizooni chipo ichocho chakushanduka kunoita chipo chekurapa. Kana chipo chiri chokuroya, munhu achiuya nechipo chakaipa nechipo chakashata chiri chekuroya, achimbofi chakashanduka kunaka kuita chipo chekurapa, munhu iyeye anongoramba ari muroyi. Tati titange pakunzwisisana pakuti shavi rinongouya nespecific skill rinenge rakanangana nechimwe chipo charinenge rakanangana nacho. Handei kunyaya yedu yatiinayo yeshavi rekuvhima. Zvinozonzi shavi iri harichavhimi mhuka, raakuvhima mari. Nepamusoro pekuti 1 tava nemari mhuka, 2 zvonzi hatichina masango, vanhu vakunotsvaka mabasa. Regai nditange apa ndichiti kutsvaka mabasa vanhu vachitsvaka pfuma hazvina kutanga nhasi. Chashanduka mamiriro aita pfuma yacho, ndicho chanyanya kushanduka, nekuti vanhu kare vaiona pfuma mumombe. Munhu akaita mombe dzakawanda ainzi mupfumi. Mazuva ano taakuona pfuma mumari. Asi kuti vanhu vaingotsvaga pfuma zvakanga zviriko, asi mamiriro epfuma yacho ndiwo aakushanduka. Vanhu kubva kare vaitsvaka pfuma, hazvisi zvinhu zvanhasi. Kubva kare vanhu vainoshanda vachinopiwa bhagidhi rechibage, vanhu vainoshanda achishandira mbudzi, vanhu vainoshanda vachishandira mombe. Munhu aigona kushanda gore rose achifudza mombe, vamwe vanoti kurisa mombe, ozopiwa mombe imwe chete pagore. Kwaive kutsvaka pfuma, kwaive kushandira pfuma ikoko. Kuvhima pfuma, ndichishandisa inzwi rokuti kuvhima, kureva kuti kutsvaka. Kutsvaka pfuma hakuna kutanga nhasi. Vanhu vaitsvaka mabasa kare. Pakauya the Portuguese people, vanhu vaitsvaka mabasa, vainotsvaka mabasa kumaPortuguese. Vanhu vataiti vashambadzi kubva kunana 1500 uko kare kare maPortuguese achiuya, vanhu vainotsvaga mabasa kumaPortuguese vopiwa zvinhu zvemaPortuguese zvavaiuya nazvo, vofamba vachitengesa zvinhu izvozvo. Vashambadzi ava vaipiwa goridhe, ivo vachipa vanhu zvekupfeka, micheka, vachipa vanhu zvuma, vachipa vanhu zvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana zvaibva kuPortugal. Saka vanhu vaitsvaga mabasa ekuti vaite vashambadzi vachibhadharwa nemicheka, vachibhadharwa nezvuma, zvichinzi kana ukatengesa zvinhu zvakati tinogona kupa mucheka wakakura zvakadai. Asi panguva iyoyo hazvaimbonzi kana une shavi reuvhimi ndiro richaita kuti uwane basa reushambadzi kumaPutukezi. Hazvaimbotaurwa seizvozvo. Asi munhu ainotsvaga basa, munhu ainotsvaga pfuma. Asi hazvaimbonzi uchabetserwa neshavi rako reuvhimi. Vavhimi vaingoveko, vanhu vachitsvaga mabasa, vanhu vachiita maricho, vachipiwa chibage. Vavhimi vaingoveko vachimuka vachienda kumasango vachinovhima mhuka. Hazvaimbonzi shavi rako reuvhimi ndo richakubetsera kuti uite mombe dzakawanda, uvhime mombe dziwande. Hongu, uvhimi hwaikwanisa kuuyisa mombe semauyisiro anongoita mashavi ose anongokwanisa kuuyisa upfumi. Vaimba vaingokwanisawo kuwana pfuma nokuimba ikoko, nokuti vaidanwa mune mitambo yakasiyana-siyana zvaitonzi itai kuti nhingi avepo. Kana ukauya akauya pamutambo wedu akaimba, tichamupawo muripo wakati, wakanga hawo usiri muripo wemari. Vairipwa nepfuma yakanga iriko mazuva iwawo. Asi hazvaimbonzi shavi rako rekuvhima ndiro richaita kuti uwane pfuma iyi. Kana usina shavi rekuvhima haukwanisi kuita pfuma, haukwanisi kuita mombe. Zvaisataurwa seizvozvo. Saka tiri kuti mabasa akatsvakwa maPutukezi achiuya, asi hazvaimbonzi uchatungamirirwa neshavi rako reuvhimi. Vaingotungamidza midzimu yavo kuti kana mudzimu wako, kana vadzimu vako vakakuvhurira, unokwanisa kuwana basa. Chero hombarume dzaingotaurawo seizvozvo dzisati dzabuda mukati memba kuenda kunovhima, dzaikanda fodya pasi dzichiti vadzimu vavhure masango, shavi ravo rekuvhima rishande zvakanaka. Nekuti chero vaive neshavi rekuvhima, kana masango akasavhurwa nevadzimu, vaingoti masango matema, vaingodzoka vakarembedza maoko. Saka nhaurwa yakanga iri pamudzimu, pavadzimu, kuti vavhure mikana, kuti vavhure masango. Tichibva pamaPutukezi kwakauya marimuka, varungu vakuuya vachichera goridhe nemishina yamanje manje, vachiuya vachiita matown, vachiuya vanhu vachienda kumarimuka, vamwe vakaenda Wenera. Vanhu vachienda kumarimuka vaisatungamirirwa neshavi reuvhimi kuti awane basa kumarimuka. Vaitungamirirwa nevadzimu vavo. Marimuka akavako kare. Tinotoona zvinyorwa, tikatarisa zvinyorwa zvaKnight Bruce, Bishop Knight Bruce anotaura mwana komana wamambo akanga ashanda kuvarungu kubva varungu vachisvika. Vaisatungamirirwa vanhu ava neshavi rekuvhima kuti awane basa, awane pfuma. Vaingotungamirirwa nevadzimu. Vavhimi vakangoramba variko chero marimuka ariko, marimuka auya. Shavi reuvhimi rakangoramba riri shavi raingopinda mumasango richinovhima. Nhasi uno zvava kunzi hatichina masango, saka shavi iri harichakwanisi kunovhima mumasango, rava kuvhima mari. Ichokwadi here kuti hatichisina masango? Ini kumusha kwedu kana ndikatoenda, vazukuru vangu vanotopinda musango kwaSadza kwandinobva uko. Vazukuru vangu vanotopinda musango vachinovhima, votondivigira tsuro vaenda kunovhima. Kwatinobva kumasango achikoko. Kwatinobva uku vavhimi vachiko vatinotoziva nembiri. Kwatakamboshanda uku ndakamboshanda kuZaka. Vanhu vaitoenda manheru kunovhima. Ndinotova nemuvhimi wandaiziva, muvhimi akanga ane mbiri yokuvhima. Asi marimuka tinawo nazvino. Masango achiko. Vavhimi vanonovhima vane mashavi euvhimi vachinovhima mhuka vachiko vatinotoziva kuti uyu muvhimi uyu. Chero mumadhorobha matinotogara munotoona vavhimi asi vakunzi mapocha. Munotoona vavhimi vatinotoziva nemukurumbira asi zvinhu zvave kusungisa asi shavi iri richiri kungobata nevavhimi. Tinotoziva mapocha ariko ekuti dzimwe n'anga dzinotoenda kuvavhimi ivavo dzichida mamwe matehwe, asi ndakambotaura kuti kunogona kudiwa matehwe eshato mukati mematare, asi dehwe iri rinosungisa. Kune mishonga inosanganiswa nemamwe mafuta edzimwe mhuka. Mafuta aya akaita semafuta eshumba asi anosungisa, akaita semafuta engwe asi anosungisa, zvakaita semafuta engwena asi anosungisa. Asi n'anga idzi dzinotoenda kuvavhimi vavo, kuhombarume idzodzo dzichiri kuenda kunovhima mumasango dzichiwana mafuta iwawo, asi zvinosungisa. Asi the point is vavhimi ivavo variko. Shavi iroro harisati rachinja kuti rakunovhima mari, richiri kungovhima mhuka. Saka zvekuti hatichisina masango, aiwa kunyepa, masango achiko asi zvinosungisa. Asi vanhu vatoti mapocha vanotoenda vachinovhima. Saka shavi iri tichiri naro richishanda zvarinoshanda zvekuvhima. Ndati shavi rinouya nespecific skill. Kana une shavi reuvhimi, zvinoreva kuti shavi rakakugara iroro, munhu iyeye aive muvhimi achivhima mhuka. The skill yaanayo ndeyekuuraya mhuka. The skill yaanayo ndeyekuti shumba inourawa sei. The skill yaanayo ndeyekuti mhara inourawa sei. The skill yaanayo ndeyekuti nhoro inourawa sei. The skill yaanayo ndeyekuti mhofu inourawa sei. Ende muvhimi iyeye anoenda achinouraya shumba. Muvhimi iyeye anoenda achinouraya mhofu. Muvhimi iyeye anoenda achinouraya nhoro. Muvhimi iyeye anoenda achinobata tsuro. Haashayi, nokuti ane specific skill yakapiwa neshavi, kati yaanopiwa neshavi. Zvichiko ispecific skill inouya neshavi, haazomboshanduki. The skill will never change that skill. Kana the skill iri yekuti unoziva kuti, kana shavi rinoziva kuti nhoro inourawa sei, inobatwa sei, that skill will never change. Anenge shavi iroro rinenge richitoziva kuti ndinobata nhoro sei, kuti ndinozobata mari sei. Zvave kutoda zvimwe zvinovhurira kumari ikoko, not the skill yokubata nhoro. Toti the skill yokubata nhoro yakafanana nethe skill yekubata mari. Kana munhu ari mutambi webhora, hazvimbodi kuti aite shavi reuvhimi kuti bhora rimubhadhare. Kana munhu achikwanisa kutengesa zvinhu, zvingava mushopu kati ane mashopu, ndicho chipo chaanacho. Hazvizombodi the skill yokubata mhuka kuti akwanise kubata mari. Zvinenge zvava kungoda kuvhurirwa nevadzimu vako muskill, muchipo chaunacho. Kana tave kuti pave kudiwa shavi reuvhimi kuti ukwanise kubata mari, tiri kuti pazvipo zvako zvese, kana kubva kare nakare vanhu vaiti vane zvipo zvavanazvo, kuti vaite pfuma vaitofanirwa kuve vane chipo cheuvhimi. Hapana chokwadi ipapo. Munhu aikwanisa kungoita pfuma chero asina chipo cheuvhimi. Munhu anongokwanisa kuita pfuma nhasi chero asina chipo cheuvhimi. Vaiveko vakadzi vakanga vakatokomborerwa kare vaitova nepfuma. Munhukadzi aikwanisa kuita pfuma asi iye asingagoni kunovhima. Tinavo vanhukadzi nhasi, ndakamboti hongu shavi iri rinogona kukwanisa kugara pamunhukadzi. Shavi rekuvhima ndakambotaura kuti rinokwanisa kugara pamunhukadzi. Asi hazvirevi kuti asina shavi iri akutoita murombo. Hazvirevi kudaro. Hazvirevi kuti kana munhu atova neshavi reuvhimi akutoita mupfumi. Hazvirevi kudaro. Unogona kuve naro shavi reuvhimi ugoita murombo asi uinaro shavi reuvhimi uchitokwanisa kubuda kunovhima chako chaiko uchikwanisa kuuraya mhuka chako chaiko neshavi reuvhimi harizomboshandurwe kuve shavi rekubatisa mari kana pfuma Nhaurwa yokubata pfuma inhaurwa iri mukati mevadzimu kuti vakukomborere, vavhure mikana pane zvaunenge uri kuita kuti ukwanise kubata pfuma. Shavi rega rega, chipo chega chega chaunacho chinokwanisa kukupa pfuma pasina kuti chipo cheuvhimi, pasina kuti shavi reuvhimi. Chipo chega chega chaunacho chawakapiwa nevadzimu vako chinokwanisa kukupa pfuma. Takati kuti utambidzwe chipo zvinobva kuvadzimu. Shavi rinotambidzwa munhu nevadzimu. Shavi rega rega raunaro rawakatambidzwa, chipo chega chega chawakatambidzwa chinokwanisa kukupa pfuma kana vadzimu vakakuvhurira mukana. Kana vadzimu vakabata newe muchipo chako ichocho, unokwanisa kuwana pfuma. Zvinoda kubata nevadzimu. Unongokwanisa kuwana pfuma nechipo chauinacho pasina kunzi unofanirwa kuve une shavi reuvhimi. Saka ngatizivei kuti vavhimi vachiko vanopinda mumasango vachinovhima vachitoshandisa shaviri reuvhimi. Hatingati kana vavhimi ava vangobva kana kumamisha kune masango, nekuti tati masango ariko chero mumadhorobha, masango ariko kwatinoti kune mapochas vanonopocha mhuka. Asi hatingati kana munhu akangobva kumamisha kwaanenge ari ane shavi rake reuvhimi akapinda mumadhorobha, shavi iroro rotoshanduka, chipo ichocho chotoshanduka chakutanga kuvhima mari, zvokuti munhu iyeye angaita mari. Asi kana atobva mudhorobha odzokera futi kumamisha kune masango, chipo ichocho choshanduka chototanga futi kuvhima mhuka. Hatingatauri tichidaro. Nhaurwa yepfuma inhaurwa iri mukati memaoko evadzimu. Vadzimu ndo vanokwanisa kuvhurira chipo chega chega chauinacho kuti unge uine pfuma. Chero une chipo chekuvhima, zvinotoda kuti vadzimu vazarure kuti ukwanise kubata pfuma. Chipo chega chega chisina kuzarurirwa nevadzimu hachina pfuma yachingatipa. Umqambisi the African Teacher, ndatenda.